chanzi nepachanza tinopara tikada china simba chanza ichakatadza kubata zano takuya nechigunwe chine simba chiri kupedza nyaya. One time, one time, one time, one time, one time, one time. Unofarira kungotamba neZANU-PF. Unofunga ZANU-PF muramu. Wodya mari yeZANU unofunga kuti unoramba wakadaro. Isu takati ZANU-PF igemu rebhora. Imi muri timu yebhora, isu tiri timu yebhora. Tinotamba bhora tichiremekedzana. Asi hatidi unoya achitambira komumwe nekuba maplayers omumwe nekutenga vamwe vakatengwa. Endai henyu. Isu hatitengeki. You can never cut us. You can never buy us. Akauya achitaura izvezve toda GNU. Ndikati zwai hatitauri zveGNU ike zvino. Handei kuma-elections. Anodikwa nemunhu wese ndiye anoenda pamberi. Asina kudikwa operekedza vamwe. Either has opposition or vanhu vabatana achienda mberi. But for now, no GNU. We want to be clear about where we are going. All we want is my reforms. And hatisi kuzopinda kunyengerwa futi zvatakamboitwa ma-reforms anenge aripo munyika muno. Nyika isi yeZANU-PF, nyika isi yaMunangagwa, nyika isi yemunhu, nyika ndeyedu tose, iwe neni. So we have to force them. Triple C. Triple C yauya neuchi. Ndakaona panda ndiri kuMount Darwin. Chembere dzine dzakangoisa zvigunwe mudenga. Ndakaona panda ndiri kuLupane, iminwe pezulu. Iminwe pezulu. Kwese nyika yose yawirirana kuti taakuda shanduko, taakuda change. Saka ndinokutenda nekugamuchira donzvo reTriple C. Triple C zvinoreva uchi. Triple C zvinoreva mufaro. Triple C zvinoreva mabasa. Triple C zvinoreva maindastri kuvhurwa. Triple C zvinoreva kuti chingopinda mirai muone manifesto anouya muno. Ndava isu tine mutauro unodikwa, the language that attracts investors, and also we have policies that are able to magnify our country. Ana nenhare amuna kuona here tiri mu-inclusive. Maserofoni anga asingadhuri here, masimukadzi anga asimoka. Handitike zvino angu achakachaka. Nokutendai, nokusapota, tinokutendai. Triple C tichagadzira leadership yatinayo is a caretaker leadership. Tichadzoka kwamuri. Ndava chinhu chevanhu. Vamwe vanoti chinhu chedu. Ichi ndechema-citizens. Tachipa kwamuri, tadzorera chinhu kwamuri. Machigamuchira here ma-citizens. Aiwa ndibondirakidza ine zvigunwe mudenga. Machigamuchira here ma-citizens. Handichatauri zvakawanda. Tichauya is a citizen movement. Tiri kuchinja culture yeleadership. Vari kuda kuita ma-MP nemakanzura. Ukange uchida zvema-stands, uya hausi wamusha wakoyo. Kana uchida zvokubira vanhu, uya hausiri musha wakoyo. Vanodaenda kuparamendi kunorara, uya hausiri musha wakoyo. Three things are important if you want to be a member of the Triple C. Number one, are you loyal to our God, the Creator? Do you fear and love God? Number two, are you loyal to your country, Zimbabwe? Do you love it and do you protect its resources and its property? Number three, are you loyal to the cause for change? And are you committed and dedicated to cause yoyo? Those are the triple loyalties. Kana uchida kuva mwana weTriple C, the citizens movement. Tiripa api senyika. Vazhinji manzwa neurova handizve. Vamwe hamuna kumbotomboshanda kana muupenyu hwenyu handizve. Vamwe havatombozivi kuti chinonzi payslip chii handizve. Vamwe havana kutomboziva chikura kana kuona labor handizve. Vamwe
inonzi 20 chakadeno ndendiripo. Unombo wapo uchitei. We don't want decorations in Africa and Zimbabwe. We want a leader. Unaenda ulipo hasi, ulipo opposition. Dolans kwa zangu akitaura. Hakuna izozo. Apindi. Hakuna apindi. Ukangona hata apindi ndapinda. Ukomai ndopinda. Munandipumiza hara kupinda. Munandipumiza hara kupinda. Iwa hapo mira hapo uchiti apindi. Apindi. Ndopinda. Ndakamboti guruwa yanga iri pamberaza Mutare munenge munonezei. Akazvurere maoko Mutare. Munozviziva here kuti munyika medu maita dambudziko hamawe. Dambudzo raita munyika ndorimwe chete. Rokuti hurumende ndoiri kudzara ruvengo, ndoiri kudzara kupokana, ndoiri kudzara mhirizhonga, ndoiri kudzara kusawirirana kwenyika yedu yose. Ndokubva ndabvunza ndikati koseiko muchidadaka? Makaona madzibaba mukomana wedu akarohwa muHarare, ndakamushanyira nezuro kuhospitari. Ndokuti kochii chakaita zikazi vanhu vasina uniform yemapurisa vakarondigarira ndobva vatanga kundirova vachiti sei uchida kuzviita maningi ndaa. Chakandinetsa nechekuti ZBC nama-national institutions have the audacity to spew out propaganda and falsehood. What caused the genocide in Rwanda is none other than the mouthpieces of the state. ZBC chenjererayo kukanganisa nyika ino muchiunza gwakava neruvengo isati gakava musanyebera vanhu. Taurai chokwadi, tinokubhadharai mari kutaura chokwadi. Makaona akarohwa musana wesoni asi akandishambisa panzi president ndoda kutobuda zvezvi ndiende kwa Mutare. Ndikati kunei? Ndikati kune musangano. Ndikati kwaona menda kumusangano wese mari unombowane. Ndikati chini ndoshandisa mari yangu kuguruve kwandinogara ndinotengesa zvandinorima kusanganisira mavheji, asi ini ndakabheja neupenyu, ndakabheja nemoyo, ndakabheja nezvose zvandinazvo. That's why I'm committed to change. Newe ita samadzibaba, committed to change. Ita samadzibaba, ita samadzibaba pauri ipapo. I'm not happy. Handifari neviolence iri kusumuka. Takaluza mupana anonzi Mbonen'we. Ndakanomuvika was so pain. Ndasvika kumusha kwake kufunga. Baba vangu Mbonen'we ndo branch chairperson weYellow. I was pain. But chakandirwadza ndechekuti they are a simple and a humble family. Irungoda kuti munyika medu nemawane warugare wakanaka. Zvakarwirwa nana vachitepo, zvakarwirwa navatongogara, zvakarwirwa nevakafira nyika ino, ndo zvataa kunozadzisa. Nguva nenguva ndinonzwa izwi muzereo rinotaura Chamisa woye, ona chitanda chakaputswa, ona chitanda chakavhunwa, famba nenyaya yerusununguko, famba nenyaya yeshanduko, zadzisa zvatakafira, kunyadzonya uko, kuchimoyo uko, zadzisa zvatakafira, shanduko iuye muZimbabwe, vanhu vagute muZimbabwe, vanhu vagare zvakanaka muZimbabwe. Saka violence chandoda ngokudzai ndechekuti musavhunduka. Dhimoni hariende nyore, asi ukaona roita mhirizhonga nemheremhere kutama kwaro harirambi riripo
dhimoni remhirizhonga rinotobuda chete. Ende toda kukuudzai ari kurwa nemunhu akabata nyasha handina bakato kana museve. Ndinoramata Jesu ndiye ndinotenda, handina futi, handina museve, handina chandinacho. Jesus. Ndakuona tunosvikapo. Change is coming. Shanduko iri kuuya muZimbabwe. Mukatarisa izvozvi vatanga kuita zvemabhesi, asi zvamuri kuita zvamusi kuona here kuti muri kukanganisa nyika. Hakuna munhu akambogara nekusingaperi we. Hitler akamboita mbiri we akaenda. Idi Amin akamboita mbiri we akaenda. Mbiri we uchaenda. That's the nature of life. Don't abuse power. Don't abuse responsibility. Vatungamirizi vakuti mombe yekuronzera kama wakaringanzira. Kwete kutarisa mugaba uchidambura munyatso wenyika, uchidambura munyatso wemombe. Vanhu vanokubvunza kuti dzora mombe yedu unoti chii mangwana. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Isu muhurumende yedu iri kuuya manje manje. Hakuna mupurisa acharova munhu nenyaya yematongerwo enyika. Muhurumende yedu iri kuuya, vanhu veZANU-PF kana vachida kudemonstrata, vachida kuwedzerwa zvavanoda, tichavaperekedza nemadrum majoris vachiridzirwa mabhosvo kusvika vauya paofisi yangu ndovaadhiresa munodei, tokupai zvamunoda, nyika yaenda mberi. Kwete kurova vanhu. Mazviona kuti munyika medu zvese zvanetsa. Kana ari magetsi anongagara achienda, kana ari mvura vamwe havatoziva kuti kune mvura inowanikwa kupi. Zvibhorani zvatevera mumadhorobha. Kare taiziva kuti zvibhorani ndezvekumusha, asi tiri kuona kuti zvibhorani zvauya. Kana iri nyaya yehuni taiziva kuti kana uchida chiutsi unoenda kumusha, asi tinoona kuti huni dzauya mudhorobha. Tiri kuona the ruralization of the dhorobha and the dhorobharization of the rural. Nani nevaripa zvinondoda kukutaurirai kuti ndopinda here, topinda here, topinda here, topinda here, topinda here, topinda here, topinda here. Imi muchandinyengera ndikapinda nemusingapindwe imi. Thank you, Manicaland. Thank you. Saka nyaya yeupfumi ndichataura nezvayo manje manje, but regai ndibate nyaya yema-by-elections. Munoziziva kuti patakaenda kuhondo, hondo yanga iri yemwana wamuZimbabwe. Hondo yanga iri kutiwa one man, one vote, one woman, one vote. But mukatarisa pazvava, voti kezvinozi yakuroesa, vanhu chavakafira hapachina. Toda kudzokera kuti patiri kuenda kunovhota, vote must come. Vangani venyu vakanyoresa kuvhota, ndimboona neruoko. Aiwa, vasina kunyoresa usasumudza hako, vakanyoresa kuvhota, ndimboona neruoko. Zvinoreva maoko. Thank you. Thank you. Apo pane mota. Apo pane mota. Ndopanda kuda kunogara.
ndikuudze usaremerwa nekunomira paqueue one day kuti upedze matambudziko enyika enguva yose, asi ndinokuonei vazhinji munonomira ma 4 hours ma 5 hours pamapassport, munomira ma 4 hours ma 5 hours pazupuko. Why don't we go into the queue to end all other queues? Topedza nyaya mopinza mukomana wechidiki ndova basa, nyika yaenda mberi, ufaro wozara munyika. We want investment in Zimbabwe. Vakambozwa chirungu chacho. Dola votu yakauya natsvangirai. Dola votu yakauya natsvangirai. Hamuna kuzviona here? Bari chinzwai kana muchida dola votu kuti uye unouya sei? Kana muchida kuti dola votu iye inouya sei? Tinounza dola votu, toda kudzora nyaya yepatangatiri, togadzira kunonyoresa kuvhota, togadzira kuti munhu wese abude, toda kuti kana ari mwana musaregera akadaro kana asina kunyoresa kuvhota. Vari baba nyimai, ari mai nyimai, nyimai sadza kana asingadi kunyoresa kuvhota. Vamwe vobvunza kuti tinopabuda here apa nezeki. Aiwa, zeki takagara tazviona. Zeki is supposed to be a national institution. Zeki inofana kurana ma-elections zviri proper and zviri fair. Takaona nechakatanga ndochakachenjedza. Ndakanyorera vakuru veSADC, ndakanyorera vakuru vekune dzimwe nyika including United Nations, ndikavaudza kuti 2023 hatisi kuzopinda kana pasina United Nations, pasina macondition, pasina nyaya yekuti awina. Vamwe voti saka hamupindi here. Aiwaka election munyika munoinoitwa chete nesu tiripo tawirirana kukanya urangana. Hakuna anogerwa asipo. Kana uchida kuti undigere tofana kunge tichitorapo. It takes two to tango. Tizoridzire nyika. Kana pasina triple C nyika haina kukwana. Ike zvinokoma munganga muri kufamba nebhazi rahafu. Nenyaya yekuti hafu haipo. Ndo yatinayo ka triple C iyo. Ndo nyika kaiyo. Onaika nyika iyo. Mune nzara here? Hamuna mabasa here? Hamuna mari here? Munoda nyika yakanaka here? ZANU-PF yatadza here? Aiwa, ndimboza, ndati ZANU-PF yatadza here? Tonyoresa kuvhota. Tonyoresa kuvhota. Thank you. Thank you. I thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Amen. Tiri kuda kusarudza pama elections ari kuuya.
uya toda kuona ma-MP anogamuwan makansela anogamuwan handizwe Thank you. Ninakomana madroni chidzisa madroni enyaya. Makutitadzisa basa. A new great Zimbabwe. A new great Zimbabwe. Notenda majournalists anenge achita basa ravo, tinotenda nebasa iroro. Ndoda kutaura pano nokuti hatingasweri tiri muno. Ndataura ndikati nema-elections ari kuuya muno maMutare tiri kuvhotera makansela na-MP. Tokumbira kuti mutivhoti pa26 March nemusi weSaturday inouya muri kunovhota here kunodzorera munhu akabviswa zviri pamutemo. Vamutemo uyai pano tizwe. Regai Tsunga, one of our very, very powerful members of parliament, Tsunga, Argubi Tsunga, Regai. Uyai kuno, Regai Tsunga, Naramseyami. Ujuri kumanya ebona. Aiwa tinotenda uyai vatsunga. Thank you. Ava muri kuvaonaka. Basa rangu sabishop we3C kufamba ndichidyisa chirayiro nokuzodza vaungamiri. Madhikoni ebasa ava muno musakubva muno muchikangadanga mvura pana Prosper Chapfiwa Msemi munomuvhotera here. Toenda kuTasa South kuna Regai Tsunga munomuvhotera here. Ndinotenda wasuma ndinobonga. Thank you for the vote. Thank you. Takudzoka kana takuita celebration. Ndoda kuti dzoke muno. Ndichatanga na Vatsunga. Mongotaurawo mashoko okungotenda vanhu nokuvakwazisa nezvamuri kuvataurira nokuti kuparliament we want members
members of parliament of excellence. Wanaenda kuno debate my issues. People who are accountable, available, accessible. Zizayo pandiri. Ini ndandiri MP. Chandino zane chakundapinda muya. Pandaingo sumuka. Dauna mkoma mnangagwa. Nezani wachingwenda. Yoza munofana kuita. Kana muri muya. Itai nyuchi zinoruma on issues, on ideas, on representing my constituents. Makansela Sojerai Patuze. Watsunga. A new great Zimbabwe. Mazvita yenyu ndoda kutenda president nemukana uno watipa mukana wawaswa tipa nguva yekuti titaure zvishoma-shoma. President, toda kutenda ine basa rakanaka ramuri kuita. Tiri kuzviona nyika yese muri kutenderera yelo yabata ushe muno muZimbabwe. Toda kukuzivisai president kuti Mutare South yagadzirira by-election yemusi wa26 March, and tiri kuvimbisai kuti vanhu vedu vachavhota zvine mutsindo. Ndoda kutendai Mutare South, muri kuere uko? Ndoda kutendai chaizvo, ngativhotei tese. Vasina kunyoresa kuvhota, tonyoresa kuvhota kuti 2023 tipedzise masports. Ndoda kutendai chaizvo president. Tinotenda Vamseyami, quick. Yellow, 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 yellow. Yellow, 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 yellow. Yellow, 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 yellow. Chizino ruma yellow. Yellow, yellow, yellow. Yellow. Mazvita utungamiriri wese uri pano, ma constituents akasiyana-siyana, the leadership yechikanga mvura, the leadership yema stakeholders ari pakati pedu. Tinoda kupa mukana uno kutenda the president of the yellow movement, Advocate Nelson Chamisa, kutipa mukana uno kuti titaure pamberi penyu tiri ma candidates akamirira chikanga mvura neMutare South. Chiziviso nekutenda kwatinoita kwamuri ndekwekuti tichamirira zvido zvevanhu, tichamirira kudzvanyirirwa kwevanhu, tichiburitsa pachena, tichamirira zvishuwo zvevanhu zvine chekuita nedevelopment kuti zvinge zvichizikanwa pasi rese, zvichizikanwa zvichitaurwa nezvazvo muparliament. Apo panodzvanyirirwa vanhu tichataura nekuda kwekudzvanyirirwa vanhu, tichisimirira vanhu kuti vasimbe vachiziva zviro zvavo. Mwari akuchengetei misina nguva. Ndinotenda the president for this opportunity. Tinokumbira kuti titsigire makanselas edu neuwepo huripo wetimu yese iri pano, chikanga mvura, Mutare South, Mutare Central, Makoni North, Nyanga North, Chipinge Central, Mwashuma. Wakwana. Ndakutenda kuwando yatiperera, mvura yabuda kuuya, makansela munowaziva. Ndiri kukumbira muvhotera makansela edu ese neuwandu hwavo vari pano akaitwa recalled kune gaps, and I wish you well. Tinotenda munovagamuchira here? Muri kuvavhotera here? Thank you Mutare, thank you Manikale. God bless you. Thank you very much. What is in it for you? Manikale chicha munofana kutarisira pa change iri kuuya. Chokutanga inyaya yeupfumi, chokutanga inyaya diamond. Munozviziva here kuti muno Manikale manga mune diamond asi chabuda hapana. Makaona zvakaitika pachianzwa, makazviona? Hakuna chakabuda isu muhurumende yedu, hakuna munhu
tisikuzobvumiza kuti diamond ribude kana tisati takutendedza kuti ritwe polishing cutting muno maMutare. Mabasa anofana kugara maMutare, polishing ngaitwe maMutare, makambani ngaitwe maMutare, todzora zvinhu maMutare, kwete kuti diamond rinoenda kuDubai, rinoenda kuAntwerp. We want diamond in this country. Shinga mshandi shinga. Yellow, yellow, yellow. Yellow, yellow, yellow. Nozviona ukaenda kuna Nanyanyadzi, ukaenda kwese vanhu vari kutambura, vanhu vari kushupika, but maresources edu ari muno. Isu tichipinda ana Kesho Valley ngavadzoke, vana Pepa Mill ngavadzoke, vana Bondi maiva muno ngavadzoke, maforestry companies aiva muno ngavadzoke. Togadzira nyaya kuti macadamia nuts aitwe muno, kwete kuti abude asina kuprocesswa. Upfumi hwozara muZimbabwe muno.